Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona tichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti muchiri kufamba pamwe chete nesu pazvidzidzo zvedu zverhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Ndinogara ndichisimbisa kuti shoko raMwari iri ndokudya kwomweya wako. Shoko raMwari iri ndo rinogona kukusimbisa, ndo rinokusimbisa. Shoko raMwari iri ndiro rinokukundisa muupenyu. Kana uchida kukunda muupenyu, uchida kukurira zvinhu zvenyika ino, tutira shoko raMwari mumweya mako. Haleluya. E, zvingaita sokuti izvozvo e, hazvina zvazvinoreva, asi ndo zvinotoshanda. Shoko raMwari ndo rakasika denga nenyika, ndo rakasika zvinhu zvese zvatinoona panyika pano. Harina charinokoniwa kuita. Kana rakatombosika iwe paumire ipapo, chii charingazokoniwa kukuitira kana kuita pauri kana mauri? Hapana kana chimwe chete. Vimba naro, gutsikana kuti rinoshanda, gutsikana kuti ndiro ndiro roga rinotoshanda. Usazomhanyira kushoko raMwari wambopotedza zvimwe zvinhu zvakawanda wanda, nokuti kutopotedza zvimwe zvinhu zvakawanda wanda iwo kunototaridza kwega kuti hauvimbi neshoko raMwari. Nokuti vazhinji vanoda kutanga vambomhanya kwese kwese, wamboenda kun'anga, wamboenda kuchipatara, wamboenda kuno, wamboenda kuno, wambotsenga gwenzi iri, wambodai, azoudzwa kuti hazvisi kushanda zvose, ndopozoti ndinamatireiwo, ndatambura. Aa, haleluya! Watogara watotaridza nechekare kuti shoko raMwari handiro raunonyatsovimba naro, uye zvatova pachena kuti kuuya kushoko raMwari kwawava kuita uku chinhu chaakuitwa nomunhu wapererwa. Saka zvinogona kusakushandira semafungiro awanga uchiita. Gara watongomira naro, gara watongomanyira kwariri. Bhaibheri inoti kwanzi zita raJehovha inhare, vakarurama vanomhanyira kwariri. Haleluya! Vakarurama vanomhanyira, havatangi vamhanya uku, vanomhanyira kwariri, ndokwavanomhanyira. Saka ndo zvaunofanira kuitawo iwe. Haleluya! Mufudzi Kristu vakatitaurira vakati mwedzi uno mwedzi watichaona zviri mumweya, mwedzi watiri kuona zviri mumweya, mwedzi wambudzi, mwedzi watiri kuona, watichaona zviri mumweya. Vakataura zvakare zvikanzi mweya waMwari vachange vachikutungamirira nenzira inoshamisa, uchange uchiona zviri mumweya nenzira yausati wakamboita, uchazvinzwisisa, uchanzwisisa zvakadzama zvaMwari nenzira yawanga usingafungiri. Haleluya! Saka ndo shoko ratakapiwa namufudzi Kristu. Regai tiverenge mune dzimwe ndima dzavakativerengera. Toverenga muna vaEfeso yokutanga, vaEfeso yokutanga kubva pandima ye17. Kwai ndichishuva kuti Mwari vaIshe wedu Jesu Muponesi, ivo Baba vevamwari vose, vakupei mweya wenjere, vavhure meso emweya yenyu mugone kuvaziva. Meso emweya yenyu meso emweya yenyu ivone chiedza, kuti mugone kuziva zvakanakira kuva vanhu vavo, muzivezve kuwanda kwefuma yevamwari iyo yakagadzirirwa vatsvene. Haleluya! Kwanzi meso enyu avhurwe. Munamato uri kuitwa naPauro, namweya mutsvene vachishandisa Pauro, vachiti kwanzi noshuwa kuti Mwari vaIshe wedu Jesu Muponesi, ivo Baba vavamwari vose, vakupei mweya wenjere, vavhure meso emweya yenyu mugone kuvaziva, vavhure meso emweya yenyu muone zvinhu zviri mumweya. Haleluya! Saka mumwedzi unoyu Mwari vari kutiwedzera nyasha, nyasha idzodzo dzinoita kuti tigone kuona nokunzwisisa zvinhu zviri mumweya, tichiona zvinhu zviri mumweya. Haleluya! Kwai Meso emweya yenyu ivone chiedza, kuti mugone kuziva zvakanakira kuva vanhu vavo, muzivezve kuwanda kwefuma yevaMwari iyo yakagadzirirwa vatsvene, muione. Moziva dzimwe nguva unogona kunge uchinetseka, uchitambura, uchishaya zvokuita nemhakei? Nokuti hausi kuziva fuma yawakagadzirirwa naMwari. Hausi kuziva zvinhu zvawakagadzirirwa naMwari. Mona dzimwe nguva unofanira kumbogara pasi unyatsofunga kuti kana Mwari vari Mwari vakanaka chaizvo chaizvo, sezvavakanaka, vaine fuma yose, varivo muridzi wefuma yose iri panyika panapa, sezvavari muridzi wefuma yose, varivo vakasika zvese izvi, vangakoniwa sei kundipa dhora? Hazvigoni. Vangakoniwa sei kundipa musuwa wesadza? Vangakoniwa sei kundipa zvokupfeka? Vangakoniwa sei kundiitira icho neicho neicho? Saka unozoona kuti dambudziko riripo havasi Mwari, asi kuti ndiwo unenge usati waona nokuziva fuma yawakapiwa inotoripo. Ivo vanototi ndakakupa kare, vakatokupa fuma iyoyo. Haleluya! Vakatokupa fuma iyoyo. Kuda regai tivhure kuna Isaya, kuna Isaya 45, tione mamwe mashoko avanotaura ipapo. Isaya 45. Hareruya! Mashoko anoshamisa avanotitaurira. Kwai zvanzi naJehovha, tanga pandima yekutanga, zvanzi naJehovha kumuzodzwa wake, kuna Koroshe, wandakabata ruoko rwake rworudyi kuti ndikunde marudzi avanhu pamberi pake, ndichisunungura zviuno zvamadzimambo, ndimuzarurire mikova pamberi pake, namasuo arege kuzarirwa. Ini ndichaenda pamberi pake ndichienzanisa pasina kuenzana, ndichaputsa-putsa mikova yendarira nokugura-gura mifigo yendarira. Ndichakupa fuma iri murima. Haleluya! Kwai ndichakupa fuma iri murima noufumi hwakavanzwa panzvimbo dzisingazikanwi, kuti uzive kuti ndini Jehovha. Kwai ndichakupa ufumi hwakavanzwa panzvimbo dzisingazikanwi. Haleluya! Mwari vanogona vanokupa sei? Vanovhura meso ako kuti uone ufumi huri panzvimbo dzisingazikanwi. Kwai mwedzi watiri kuona mweya, tichiona zvose zvatanga tichitsvaka zviya, zvinhu zvanga zvichitivhiringa chaivo, tozvigadzirisa sei? Mwedzi watinogona kugadzirisa zvinhu izvozvo. Nemhakei? Tiri kuona pamweya, tiri kuona zviri mumweya, tiri kuona mumweya. Mwedzi watiri kuona mumweya. Haleluya! Tichiona kuti dambudziko iri torigadzirisa sei, dambudziko iri riri kubva kwakati, icho chinhu chiri kubva kwakati, fuma yedu iri apo, vatengi vangu ndichavawana apo, regai nditengese ichi, ndo chinofamba. Haleluya, amen. Regai ndinotsvakira mabasa angu uko, regai nditange mabasa aya, ndo anoita, regai ndinodzidza uko, regai ndinoshanda uko, ndisashanda pano. Chii chiri kuitika? Uri kuona mumweya. Mwedzi watiri kuona mumweya, mwedzi wauri kuona mumweya. Haleluya! Saka regai ndiverenge zvekare mamashoko iwayo akataurwa naMufudzi Kristu. Kwai mweya vaMwari vachange vachikutungamirira nenzira inoshamisa, vachikutungamirira kwaunofanira kuenda, vachikutungamirira muzvinhu zvaunofanira kuita. Hausi kungozomuka mangwanani wangonanga musango uchienda. Aa, uri kumuka wakananga kwauri kutungamirwa naMweya Mutsvene. Ndokana ndichida kurangaridza vanhu kuti kana Mwari Mweya Mutsvene vachikutungamirira, hazvirevi kuti unogara pasi woti, "Nhai Mweya Mutsvene, ndoenda kupi?" Wogara ipapo kusvika vati enda nokokoko. Handiwo mashandiro avanenge. Dzimwe nguva vanodaro, vanogona kuudza ipapo ipapo kuti enda nokokoko, asi dzimwe nguva havakuudzisa izvozvo, asi kuti iwewe nemhaka kuti uri kutungamirwa naMweya Mutsvene, paunosumuka ipapo uchienda, unozowana kuti wananga chaiko kwauri kuda, kwauri kufanira kutoenda. Haleluya! Ndorangarira rimwe imwe nyaya yandakanzwa. Ndinovimba kuti chinhu chakaitika chakatoitika kuvanhu vakawanda chaizvo chaizvo, dzimwe nguva vasingazivi, dzimwe nguva vachiziva. Anga ari mumwe mutsvene, mumukristu wakanga achida kuno, anga ane bhazi raaifanira kubata kuti agokwira bhazi iroro agoenda kwaakanga achienda. Wagadzirira, waita zvose, asi zvakangoitika kuti wakakonwa kuribata bhazi riya. Kuda wakanonoka, ndokumuka, ndokumhanya, ndokuidza zvese zvaaifanira kuita kuti aribate, akasaribata. Asi aripotsa kudaro, gare gare ndokuchizonzwa kuti bhazi riya rakanoita tsaona. Mweya Mutsvene havana kumuti usakwira bhazi iri, asi vakangomutungamirira asingatozivi nenzira yekuti haana kunorikwira bhazi iroro. Hareruya! Kuda wakatosara akatotsamwa, achitonetseka kuti ndapotsa bhazi rangu, achitofunga kuti, "Ah, ndambovatisireiko? Sei ndazodai? Nemhakei ndazopfuura nepapo? Nemhakei ndisina kuzodai? Nemhakei ndisina kuzodai?" Achitozvitsvora nokutozvituka. Izvo Mweya Mutsvene vanga vari kutoshanda vachimutungamirira kubhazi chairo raaifanira kukwira, nokuti apotsa iroro wakazonokwirawo rimwe bhazi. Hareruya! Saka Mweya Mutsvene vanotitungamirira vachitionesa zviri mumweya, vachitionesa zviri mumweya. Hatichangoshandi nezvinhu zvatinoona chete nameso edu enyama. Tinoona zvisingaonekwi navanhu, tinonzwisisa zvisinganzwisiswi navanhu. Ndo mwedzi watinawo, mwedzi wokuona zviri mumweya, mwedzi watiri kuona zviri mumweya. Ngaiti nyengetere tichitenda Mwari. Baba, tinokutendai nokurumbidzai, ndopa mbiri kwamuri. Tinokutendai nokuda kwomwedzi wakanaka waMbudzi, mwedzi watiri kuona zviri mumweya, mwedzi wamuri kutitungamirira nenzira inoshamisa, mwedzi watisingapotsi pokutsika, mwedzi watichaona mabasa chaivo atinofanira kuita, vanhu chaivo vatinofanira kutaura navo, zvose zvatinofanira kuita chaizvo. Tinokutendai nokurumbidzai. Ndopa rumbidzo, ndopa kudzo kwamuri. Muri Mwari vakanaka, vatsvene, vanoshamisa. Ndinokukudzai, ndinokunamatai, ndopa rumbidzo nekudzo kwamuri muzita raMambo Jesu. Ndinokunamatai nokukudzai. Ndinyengeterera muno mumwe wandanamata naye panguva ino, ndomuropafadza, ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Tichinyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka, tichidzingira kure marwadzo ese, tichidzingira kure zvirwere zvese muzita raMambo Jesu Kristu. Wanga achitemwa nomusoro uyu ari kuporeswa, marwadzo omusoro ari kuenda nezita raJesu Kristu. Muzita raMambo Jesu Kristu, musoro iwoyo uri kuenda. Unogona kuutarisa, unogona kuongorora uchiwana kuti wapora, hapachisina marwadzo omusoro imomo, muzita raMambo Jesu Kristu. Areruya, amen, areruya. Zvakanaka, maita zvenyu. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvakare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari, tichiwadzana pamwe chete, tichiva nenguva yokushumira Mwari. Mwari vakuropafadzei, amen. Asati tapedza, da kuti murambe munesu tichirumbidza Mwari, tichiimbira Mwari, tichizokupai zvimwe zviziviso mumashure mazvo. Amen. Bashetirikebosotorokobosha. Randiriribosha tarakaba. Ririribosha kabasekebosha tarabos. Rantikebosha tarakabasekebosha tarabos. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuvongai nekuti ndinokudai Ishe. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai. Ndoraramira imi chete. Mazuva angu ose ndoraramira imi. Zuva kubuda, zuva kunyura, ndoraramira imi chete. Ndinokudai, ndinokudai, Ishe, ndinokudai, ndinokudai, Ishe, ndinokudai. Ndinokudai, Ishe, ndinokudai, ndinokudai, Ishe, yeah. Hey, ndinokudai, ndinokudai, Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai, Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai, Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai, Ishe, ndinokudai, ndinokudai, Ishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pawww ce shonachurch org nepavcc rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.